Makadi mhuri yeZimbabwe matiri mana enyika. Zita rangu ndinonzi Gogo Chiuru. Kusangana zveka muchirongwa chedu chinonzi sei. Tichipfuurira mberi tiine vadare vatishanyirawo muno nhasi. Tina Dr. K. Makadi henyu nai Dr. Makadi Gogo Chiuru. Ndinofara. Tina madzibaba simba semazuva ose. Makadi nai madzibaba. Tinofara Gogo Chiuru. Wakanziko upenyu kwamunogara uko. Aiwa tinofara. Nhasi tine musoro wenyaya. Chii chinonzi mweya mutsvene, chii chinonzi mudzimu. Mungatitsanangurirewo zvizere. Totanga nemi Dr. K, Dr. Kumbulani. Makadini mhuri yeZimbabwe. Inini zita rangu ndinonzi Dr. Kumbulani ndobva kubhindura. Tingataura tichiti inini ndiri chairman weZinata Mashonaland Central Province. Uyezve ndine clinic inonzi Traditional Medical Clinic paBhindura. Chatingataura panyaya yemudzimu kana tichitaura kuti munhu ane mudzimu. Mudzimu iri pakasiyana. Kana zvichinzi mudzimu iri pakasiyana. Pane masvikiro, pane vanonzi vanoshopera vaya vanenge vane mudzimu. Koita zvakare koita vemachechi kune vanoti chiprofita nemudzimu futi. Kuti anogona kutokurura nguo wopinda kumachira yemudzimu. Wotanga kutoita zvekutosvikirwawo vanhu vakutobvunzawo vamwe vanotobvunza kuti kwenguva netambomuona akapfeka machira kwapa akupfeka akupfeka nguo dzana sekuru sei. Anenge ane zvinhu zviviri zvinenge zviri paari. Vamwe vazhinji vamunoona maprofita kana vanorapa nemishonga yechivanhu. Vamwe vachona vakabva kuchivanhu, vamwe vachona vakabva kuchiprofita vachibva vatanga kuita zvechivanhu. Vamwe vakabva kuchivanhu ikoko vachienda kuchiprofita. Ndingabvunzwe ipapo Dr. Muri kureva here kuti chivanhu nemweya mutsvene kana kuti tingati mudzimu nemweya mutsvene uye kumakereke zvakafanana? Zvinofambidzana. Hazvina kufanana asi zvinofambidzana. Zvinofambidzana, zvinofamba zviri pamwe chete. Ipapa muri kureve nyatsopatsanurai kuti mhuri yeZimbabwe inyatsonzwa zvizere. Kudyidzana kunozoita vanhu ava ndekwekuti ava vanenge vachiti tiri vemweya, ava vachiti isusu tiri vechivanhu. Ndiko kusadyidzana kwacho. Asi zvinhu izvi munhu anozvisika munhu wani. NdiMwari mumwe chete akasika Mwari ndiye akasika mudzimu, ndiye akasika mudzimu. Nokuti kana tichienda kunochera mishonga musango, anditika hapana patingaende kunochera mishonga tisina kutaurira kuna musiki. Azviite. Tinototaurira musiki kuti tiri kunochera makwenzi musango, nokuti makwenzi iyaya akasikwa namusiki futi zvakare. Ndofunga muri kuzvinzwira mhuri yeZimbabwe. Tiri muchirongwa chedu chinonzi sei. Tichipfuura mberi nechirongwa regai timbodzokawo kuna madzibaba. Nai madzibaba munozvionawo sei zvamuri kunzwa pano kuti mweya mutsvene nemudzimu zvinhu zvakafanana here? Chicho chinombonzi mweya mutsvene chii? Chinombonzi mudzimu chii? Aiwa, idama rakanaka. Regai tikwazisane nemhuri yeZimbabwe kumativi mana kwose kwamuri. Makadi henyu nemutsa waMwari. Regai tidzoke muhurukuro yamuri kuvhunza. Yakanaka kwazvo. Matauriro aita dhoko akanaka. Asi mukuziva kwandinoita inini ndichitungamirira nhau yekumweya. Mweya waMwari nemudzimu zvinhu zviviri zvakasiyana. Kana tichiti zvinhu zviviri zvakasiyana, mweya mutsvene ndo wakatuma Jesu kuuya muimba yevanhu. Kana tiri kutaura mweya mutsvene, tiri kutaura shoko rakauya richiiswa naMwari kuti vanhu kana vachirarama vari munyaya yekunge tichinamata, tinotungamirirwa tiine shoko remweya mutsvene. Iye mweya mutsvene Jesu paakauya, akauya kuzofira vanhu pamuchinjikwa. Saka mweya mutsvene auya, anouya akatakura zvipi? Akauya akatakura zvitsidzo zvekururama kwemunhu mutema kuti atye Mwari. Saka iwo mweya mutsvene
ndo watakanzi tinoteera tiine tsika yekuchengeta gumi remutemo tichiteera nyaya yaMwari yekunamata. Saka mudzimu taakutaura kune vakafa, kunhau dzekuti kune nhau dzerudzi rwevanhu. Mudzimu rudzi rwevanhu, mweya mutsvene idirect iri kubva kuna Mwari ichimirira vanhu kuti vanhu kana vachinge vasikwa kubva pana Adhamu naEvha, ndo patinotaura taakutaura nyaya yemweya mutsvene kuti mweya mutsvene ndo nzira yevanhu. Asi vanhu kana vazozvarwa vakuenda kumarudzi, taakutaura nyaya yemadzinza evanhu kuti munhu kana achinge afa vane maitiro emudzimu avanoita. Ndofunga muri kuzvinzwira mhuri yeZimbabwe tirimo muchirongwa chedu chinonzi sei. Ini ndinoda kudzidza hakuperi, ndiri kudzidzawo kubva ini ndinombonzwa vamwe vachitaura kuti mweya mutsvene kana taa kuchiungano kana kuti kuchechi ndo unonzi mudzimu unoera. Ndisingazive kuti zvine ukama hwakadii, ichokwadi here? Maita zvakanaka pakuti madzibaba vapindura vakativo mweya mutsvene nemudzimu zvikasiyana. Ko pavanenge vachiti mudzimu unoera vanenge vachitoraya kuti kudii? Apa makutondibvunza mudzimu unoera, ndiri kuda kuti ndinatse kupatsanura kuti mudzimu unoera wavanenge vachitaura uyu mudzimu unoera unenge uchimbobva pai pavanenge vachitaura kuti mudzimu unoera vari kumachechi? Nokuti kana vakapfeka nguo dzedzi vanoti mudzimu unoera. Tinonzwa machechi mazhinji anopfeka nguo chena, vanopfeka nguo tsvuku vaya vachitaura nyaya dzemudzimu unoera. Hatizivi kuti mudzimu unoera wavanenge vachitaura chaiwo chaiwo ndeupi, nokuti chatinoziva ndechekuti munhu anonamata unogona kutoti panguva yavo waona kuti zviri kukukurira, vazhinji hazvirevo kuti kunzena unoenda kwasekuru kunopiwa mushonga ndiko kunobatsira bedzi. Kana kunozvipira wega unokwanisa kunopira, nyangwe vemachechi iva vanonopira. Ayo chirongwa chiri kunakidza. Ndodzoka zvekare kune madzibaba, hanzi sei kana muchisingateedzere zvechivanhu kana kuti mudzimu wacho, seiko muchizonzi muri kubvisa roora kana kuti mombe yeumai? Ichokwadi. Ndinovadayira dhoku mashoko avari kutaura. Zvinhu zviri kusanganiswa. Nyaya yaMwari nenyaya yemudzimu titaura zvinhu zvingani? Zvinhu zviri. Tiri kutaura makaucha mairi atiri kutaura. Kune dzinza remapiro amunoita imi muri kuchiwana. Isusu tine manamatiro atinoita tiri kuna Mwari. Saka tiri kutaura zvinhu zvingani? Zvinhu zviri. Isusu patinokudza baba naamai, patinonobvisa roora, tiri kukudza kwatakaberekwa. Tiri kukudza kwatakaberekwa kwakabva amai vedu isusu, kuti mai vedu vakatakura 9 months. Kutenda kana iko kana kuna naAbrahama vaitenda, tinotenda rudzi rwedu. Isusu rudzi rwekwamairu tiri kukudza zvichibva mubhaibheri pekuti kudza baba naamai. Ndo patinoenda taakunoroora. Ndiri kuzvinzwisisa. Ndine nhau yandisina kupatsanurirwa nekuti nhau iyoyo inotondinetsa. Kana naye madzibaba, kana muchiti mudzimu unoera, muri kuchiungano munenge muchizama kutaurei kuti mudzimu unoera wacho chii? Ndofunga ndobva ndapindurika ipapo. Ndizvozvo. Tinokudayirai zvakanaka. Kana tichiti mudzimu unoera, tichitaura kuti mudzimu unoera, mweya waMwari paunobva kudenga, tiri kutaura marudzi mairi, asi akapatsanurwa pakuti isusu tiri rudzi rwaAbrahama. Tiri rudzi rwakwaAbrahama. Kana tiri kuti mudzimu unoera, tiri kutaura mweya waMwari unoera. Kutaura mudzimu waAbrahama. Mweya waMwari unoera. Tiri kutaura mweya waMwari unoera. Ndofunga muri kuzvinzwira mhuri yeZimbabwe, matiri mana enyika kwamuri. Hanzi kana zvichinzi mudzimu, tiri kutaura mudzimu unoera unobva kuna Mwari. Asi handisati ndapindurika. Ndoda kuti ndizive kuti Abrahama uyu handiti akafa, haazi tateguru here, haazi mudzimu here? Nditsanangurire madzibaba ndichinemi ipapo. Ndizvozvo. Abrahama mukufa kwaakaita, Abrahama akafa, tikutaura gwaro, ndizvonaika? Kureva kuti ari kuvafi. Ndizvozvo. Nyama yake yazorora, inyama yazorora. Asi isusu mweya mutsvene wakataura pana Abrahama, hauna kubvira wadi wazorora. Saka isusu titaura Abrahama akatumwa kubva kuimba
yekugumi nevaviri kuna mwari uku ndizonaika kureva kuti munhu afa ozodzoka ari sekuru haana kubva kuna mwari. aiwa iye munhu afa uyu pana sekuru apa vakanyorwa papi sekuru apa apa tiri kutaura zvakanyorwa hatisi kutaura kuti munhu wese anenge achisikwa naMwari. Sekutaura kwandambonzwa dhokta vachitaura kuti munhu wese tinonopirawo kuna Mwari asi kwatinonoturikira ndokwakasiyana. Ndizvo zvandandanzwa dhokta vachitaura. Saka ndori munyatsonditsanangurira kuti Jesu handiti akafa kureva kuti nditateguru kawe asi asiri werudzi rwekwedu. Ndipatsa muchandiregerera madzibaba ndinemi nhasi ndoda nyatsonzwisisa kuti haasi tateguru here, hausi mudzimu unoyera here semudzimu inana sekuru vedu ana Zabhuroni. Hazvisiri izvo zvimwe chete here? isusu kana tiri kutaura Jesu tiri kutaura mweya mutsvene. Isusu ndo rudzi rwedu isusu rwatinoteera kana tichinamata. Ndo pandokwanisa kukupatsanurai ndichikupindurai. Imi mamusi izwi mudzimu unoyera. Nditori mweya mutsvene izwi mudzimu. Saka makafa makadzoka pane muzukuru wenyu hamusisiri mudzimu mungori izwi. Aiwa inini tiri kutaura vanhu vairi. Inini ndiri mwana wekwanengomasha. Ndiri mwana wekwanengomasha. Muyera shumba ndizonaika ndiri muyera shumba ndiri mwana werudzi asi inini ndakabva kurudzi rwekwaera shumba ndichienda kurudzi rwaJesu. Saka inini nyama yangu zvenyama zvichasara panyika asi zvemweya ndezvekwaJesu. Isusu tiri munjanji yedu isusu hatibude munjanji yaJesu. Ndo nzira yedu. Tine nzira inotiendesa kana tiri kubva pano tinoenda kumbudzi tinoenda kuSouth Africa. Road yepambudzi ndo inotisvitsa Bite Bridge toenda South Africa. Saka isusu nzira yedu isusu inotitangira pana Jesu ndo inotiendesa kuna Mwari Baba. Handinonyatsopinduruka zvandanzwa. Imi muri mweya mutsvene. Mweya mutsvene unouya uchitaura pandiri. Mweya mutsvene. Ndizvozvo. Zvamuri izwi mweya mutsvene zvoreva kuti mikanzi madzama nhasi mozodzokera mpwere kana kuti dzavanoti mwere. Munenge muchidzoka hatisi kuti muri tateguru here, munenge musiri mudzimu here. Kana ndakutonobuda ndakutonotaura ndiri mwana wekwashumba ndiri mudzimuka. Watawa mudzimuyo ndo inyama iyi. Inini ndiri kutaura kuti inini kana ndiri inini ndiri kutaura handimuzwa inini ndine madzibaba simba ndiri kutaura. Asi mweya mutsvene unotobva kuna Jesu. Zvokuti zvakafanana kuti inini ndiri pano muzambiringwa unobereka muzambiringwa. Hapana panozonzi muzambiringwa unozoenda kunobereka muonde. Asi tingazive sei kuti uyu ndiJesu uyu ndisekuru? Ndizvozvo. Ndo patakutaura manje. Patakutaura ndepekuti mitemo yatinotaura isusu kuti Mwari kunamata kwedu kunofanira kunge kune rudzi rune mabasa. Ndo pamunozobaya uchinzi kunamata kusina mabasa kwakafa. Kana inini ndiri muprofiti ndinacho chiprofiti chandinofanira kunge ndichiisa zvinhu zvine tsananguro zvinoonekwa zvichipupurwa zvichitaurwa zviri zvechokwadi zvinorwadza nezvisingarwadzi zviri zvine murawo wabva kuna Mwari. Madzibaba ngatiti isusuka zvamuri kungoita imimi muri izwi raJesu nezviri kungoitwa neava zvakafanana. Tingazoziva sei kuti iri izwi raJesu uyu mudzimu? Nhau yekuti isusu patinozokutaurirai kuti izvi ndezvaJesu kana taisa chiprofiti ndizonaika izvozvi chiprofiti chekuti right gore rino tiri kuti varimi rimai mvura iriko iri kunaya. Gore rino kune denda riri kuuya. Gore rino kune rugare. Ndizvo zviri kuuya zvichitaura mweya mutsvene achindidzidzisa. Gore rino vanhu ruramai. Tiri kutaurwa mutsika yekuti isusu izwi redu rinotibvisa mune zvakaipa richitiendesa mune zvakanaka. Ndodzoka kuna dhokta. Nhai dhokta, muri kupindirana here nezviri kutaurwa namadzibaba? Right. Madzibaba regai ndinatsa kukupindurai. Ndizvozvo. Munogona vanhu vanogona kunamata vachiti vanhu vanorapa nemishonga yechivanhu vakashata asi musi wokunzi imimi mafa. Handitika tinogona kunzwa zvinhu zvakati wandei kupfuura uyu airapa nemishonga yechivanhu. Handitika nokuti vanhu vanorapa nemishonga yechivanhu havasi vese vanoroya. Handitika number 1
asi kune kune vanotoroya vasingarape nemishonga yechivanhu vachitoenda mumachechi, ndivo vanotopiwa zvigaro kumachechi ikoko. Nokuti mafundisi mamwe anenge achitotyawo kuti vangatourayiwa vari mumachechi. Vanobva vaona kuti mweya unoona, pane paunoona ubva kuti aiwa regai tipe uyu chigaro ichi timupa agare ipapa. Manzwisisa madzibaba? Toya zvakare pamataura imimi madzibaba pokuti mweya mutsvene uri pakuti vanhu vanofanira kunge vachinamata zvechokwadi. Inini handisati ndambonzwisisa kuti uyu ndiye anonatsa kunamata zvechokwadi. Handisati ndambonzwa panonzi uyu ndiye anonatsa kunamata zvechokwadi. Nokuti zvainzi vanhu vese vanonzi vanonamata zvechokwadi. Vanonzi ava ndivo vanonamata zvechokwadi. Dai muno musina vanhu vanofa munomu. Takaenda muzvipatara umu, tiri kuona vana madzibaba vane maPentecostal church vanoenda kumachechi uku kunenge kumahospital vachinopa magumbezi kumachechi. Vanhu vanorapa nemishonga yechivanhu vanotoenda kunouchira kuna Mwari kuti Mwari tibetserei tirape vanhu. Munyika munomu kuti munaye mvura munonaiswa nevanhu vanotoenda, vana sekuru vedu vaya vanoenda kunobikwa doro remadzimbabwe. Nyika yese yeZimbabwe inei hapana asingazivi kuti kunobikwa doro remadzimbabwe kuti mvura inaye. Muchibva kunonaya, muchibva kunobika doro iroro, vanhu vachibva kunopira doro iroro vanofanira kunayiwa nemvura, tsoka dzopfutswa. Ndokuti chivanhu hatisatamboona ana madzibaba vachiti tichangokwira mugomo kunonamatira kuti mvura inaye. Handitika tinonzwa kunzi mwedzi uno wambudzi unowu tiri kumbogadziridza magadziriro emvura. Ndisaka muchiona mwedzi uyo wakakosha uchinzi kana kuchata kana kuroorwa haurorwe. Chivanhu icho chiye. Mwakaona maroora mukadzi mumwedzi wambudzi munotoziva kuti hamugare naye. Ndofunga muri kuzvinzwira mhuri yeZimbabwe. Madzibaba, hatiri kunzwa vatitaurei nyaya dzapindana ndadzinzwa nyaya dzavataura. Muri kuona pari kuzorambwa kunzi mudzimu mataura nyaya yevaroyi. Kune vanhu vakuti midzimu asi vachiroyana. Isusu kwedu kucheche kwatinonamata ndosaka tiine mweya mutsvene. Hatipe varoyi zvigaro, hatipe vanhu vakaromba zvigaro. Tinototaura kana paine mweya wakaipa uri pane munhu, totaura kuti mweya uyu wakaipa. Madzoka muri kudzoka kunyaya yekumashure yandataura kuti tiri kutaura nyaya mbiri. Nyaya mbiri dzatiri kutaura, madzimambo amuri kutaura maita zvakanaka, mataura nyaya yakanaka. Madzimambo kumashure ane nguva yaitoenda kutoya kutovhunza kuvaprofiti kuti vaprofiti kumberi kwedu kune chii. Tisu vaprofiti taibvunzwa tochitaura kuti madzimambo gore rino mvura inonaya. Isusu kwedu tototsanyira mvura kutoti mvura inaye. Zvamataura kuti zvecovid takanga tatozviprofita, asi tiri kuti zvazvinoita Mwari une matenda aanounza panyika. Ati vanhu vanotofa. Zvafanana mataura nyaya yekuti kuzvipatara inini seni muprofiti, sangano rangu randotungamirira Johani Masowe Chano, tine chitungwiza General Hospital, ndo chatakavakidzana nacho. Gore rega rega 31 December tinoendesa mishonga, masanitizer zvinobatsiridza pachipatara. Ndakambodimburiro nekumasoko ndakanzwa vachinzi tandai dzimu nemashave, tandai dzimu nemashave. Munenge muchidzingeya munoti ndo madhimoni here? Sei muchiti madhimoni? Nyatsotitsanangurira ipapo. Kana tiri kutaura mashave, tine mashave izvozvo mukataura kuti mukatarisa mumhuri kuna vanhu vanotambudzika zvokuti kana wega munoza maramba munzwira tsitsi kana mukamutarisa kuti munhu uyu matambudzikiro mhepo. Unoona kuti uyu munhu ane mhepo yeunyope, uyu munhu ane mhepo yekusageza, uyu munhu ane mhepo yekumwa doro, uyu munhu ane mhepo yekuda varume, uyu munhu ane mhepo yekuda vakadzi. Saka iyo mashavi aya ndo atinenge taakunamata manje kuti titande mashavi aya. Asi mudzimu hamutande zve. Pane midzimu yakaipa yemashavi yakashata yakaturikidzwa pavanhu yekuti kana tichiti isusu tingati mudzimu wakanaka wekuti unoti munhu ngaaswera ari mudoro, munhu ngaaswera asingadi kushanda, munhu ngaaswera achingodzembereka, munhu ngangogara ari mudondo. Aiwa zvoreva kuti midzimu yakanaka munoigamuchira zvenyu. Aiwa isusu mamhepo ese tinotanda. Kana yo mamhepo akashata hatisuda mamhepo pamunhu. Mudzimu imhepo. Aiwa tiri kutaura zvinhu zvingani zviri zvamuri kutaura tati imimi
vechivanhu kana vachiita chivanhu chavo vari kuteedzera kaucha yavo. Hatirwise vari kuteedzera kaucha yavo isusu. Asi isusu tiri kuti kana vari kuita kaucha yavo vachikudzana zvemadzinza avo avanenge vachikudzana, asi kana vaakubata mishonga yekuroyana nekudii, kana vanhu varita kaucha yavo yavari kuita yekuti vana vemadzimambo vana veushe vachiita zvavanoita, hatirwe navo kaizvo. Asi kana vanhu vaakubata mishonga yekuurayana, vanhu vaakubata mishonga yekuroyana, uyu ngaasabudirire, uyu ngaatambudzike, uyu ngaasaroorwe, aiwa akatorwa navo taakuti aiwaka uyu mweya waipa uyu hauna kunaka. Isu tiri kuda kuti vanhu ngavabudirire vachizwa kuti kuna Mwari. Sei muchipisa vanhu machira? Right, patinozopisa machira handi pese panopiswa machira. Pamwe pacho munotomatendera, ndobva panapa ndakatosunga resu, munozvitendera? Aiwa, hatitenderi nekuti handiyo kaucha yedu. Isusu tinotendera kuti kana mauya kwedu taakukupfekedzai nguo chena, ndizvo naika. Asi kana mauya imi mauya muda kutsananguro dzekuti tiri kukuprofitai. Kana imimi machira mune machira, mauya muri mhuri mune machira emudzimu yamuinayo imimi yekuti maakuuraya vamwe vanhu, maakutambudza vanhu, aiwa totora tichipisa. Asi kana muchiti machira enyaya ndenyaya munoshandisa murugo musingaurayi vanhu muchiita sei, aiwa muri kwenyu ko hatina basa nemi. Asi kana maakunzi maakuuraya vanhu, maakutambudza vanhu, maakuremedza vanhu, nekuti zvafanira ndizvo mugara munhu anonzi akapuwa zita ratete haacharoorwe, munhu akapuwa zita rasekuru anoita urombe, hayi tobvisa tokupa zita remweya, tokubvisa zita tokupa zita remweya. Asi chirongwa chinenge chiri kutapira. Anonzi mwana waMwari kana kuti Jesu ambori chii kuchivanhu? Panondinetsa ipapo. Ya, manenge mabvunzwa mubvunzo wakanaka. Jesu akafa nditi? Ndizvozvo. Hapana akambomuona. Hapana akamboona Jesu. Anoti ndakamboona Jesu, handisati tamboona munhu akambobuda kana tambonzwa vamwe vachibuda vachiti ndiri kunosangana naMwari. Maprofeti aitaurawo izvozvo zvavaitaura achiti ndiri kunosangana naMwari. But takazotoona kuti kunenge kwakutorwara nepfungwa uku, zvakudawo ana madzibaba vabatsirei munhu iyeyo. Ndo zvavaifanira kunge vakatomboita ana madzibaba vamwe kutomboshedza munhu iyeyo kuti hatumboya timbokubatsira because mashoko auri kutaura kaya isusu hatisati tambosangana naye. Nofunga patinotonzi tasangana naye kapanenge pachitopisa panzvimbo iyoyo. Kunzi tambonzi Mwari ari kusvika nhasi pano. Takamumirira panapa, nofunga vanhu vese vachingomuona achidzika, vanhu vese vanototiza. Pane imwe nyaya ndombonzwa inondinetsa kuti kazhinji vanhu vanenge vari vekuzvitendero vanozosvikawo mumatare avanenge vachiti vomweya yesvina vachitsvaga masimba. Zvinenge zvichimbofamba sei? Zviriko, vakatowandisa vanoenda kumatare, vakatowandisa zvisingaiti. Nyatsobapatsanura ipapo ndopandinonyatsonzwa zvinhu zvichifamba sei. Vana madzibaba, kunyanya vana madzibaba ivava maPentecostal church vanoenda kunana sekuru vaya vanoita zvekunonorombesa vaya vachinopiwa. Asi kurombesa chivanhu chedu here? Kurombesa hachisi chivanhu chedu, asi kuti vanhu vanogadzira zvinhu zvacho. Zvakafanana nasekuru kafera vaya vanotombobuda ingwani vachitaura kuti inini ndinogadzira zvinhu izvi ndototengesera vanhu. Muri kuzvinzwira mhuri yeZimbabwe kumatiri mana enyika kwamuri. Ticharamba tichipfuurira mberi nechirongwa. Panhasi togumira pano. Zita rangu ndinonzi Gogo Chioro. Vanoda kundibata nhamba dzangu ndo dzichange dzichibuda paskrini. Vanoda kuuya kuchirongwa tinokukokai neuwandu hwenyu. Nyangwe muri vezvemweya, nyangwe muri madhokotera, nyangwe muri vakadzidza nevakaita zvakasiyana siyana, mese tinokudai pachirongwa. Ndinokutendai.